Maskera say, ma'am. Taskera, maskera. Taskera. Nay, my coat. Handiti ndakutuma pana pana 6 zemaxini. Ndikati ndiendero ku mashops unotenga zvinhu zvandanoda kushandisa maxini. Ezvinozvizwa rakutodoka. Ndopa wakudzoka pana apa. Apa zvinhu zvacho zvandakutuma hauna. Wongo uri kupi? Oh ah, chaitika mama ndichekuti ndisati ndatombosvika ku mashops ikoko ka. Ndasangana nemumwe mudhara so. Ii mama anga zvitosiririsa zvitochema achiti arambwa nemukadzi. Mukadzi wacho abva mubira mazimara akawandisa. Saka anga zvitoti ari kutotsvaga motikari kumhanyisa yovha yamuduma ova hafa hake nekuti hangararame kasina mari. Inini vandangoti aiyewa azvite kuti mimi muvha mangozvidhumirisa nemotikari. Zvitori nani nini ndikutorei hangu ndikuendesa ikumba kwenyu kwamunogara. Saka ndokwandiri kubva kumba kwa baba irava. Asi nai makoti. Zvauri kutaura uri kuona zvichimeka senzeri. Iwo uri mukadzi womunhu. Otongo perekedza homwe murume akaramba hone mukadzi wake nekuti anga achida kuzvitsikisa nemotikari. Izvo zvese handina basa nazvo. Inini chandiri kubvunza ndekuti chazokunonotsa chi kuti uchizouya zuva rakudoka kudai so. Nai ipapo yenyu mama sorry zvenyu ndakanganisa hangu asi baba ivava vanga vachitoti iwo dambudziko ravo nderekuti sezvo varambwa nemukadzi avasisina munhu anovatsvairira mumba. Saka vabva vangondikumbirawo kuti ndikumbirawo sei waita sei wanditsvairira mumba ndabva ndatongotsvaira hangu mumba mavo mese. Iwo uchitsvaira mumba memumwe murume asiri hama yemurume wako kana murume wako kuti zviite sei ndonga zvazoita sei. Mama mumba mavo ndatsvaira nekuti vatonditi kana uchida ivo watongopinda nemubedroom mangu nekuti makasviba utsvaire. Ndabva ndatongotsvaira ndikawaridza mama zvakanaka ndawaridza mubhedha wavo zvandisati ndamboita mubhedha wangu. Izvozvo mudzedza wako uri kuzvinzwa zvekuti wawaridza mubhedha womumwe murume zvausati wamboita pamubhedha womurume wako. Chandiri kuda kunzwa kwauri kuti chanyanya kunonotsa chinhu iwe muroora. Oh, pandapedza kutsvaira vabva vatongonditi ah ndirikuda kugeza. Saka ndikushaya munhu anokwanisa kundikwesha musana wangu. Ndibva ndatongopinda hangu mubathroom navo ndibva ndatongovakwesha musana wavo neniwo ndibva ndageza pamwe chete navo ipapo. Papa, uri kutaura kuti iwewe wakwesha musana womumwe murume iwe ukagezawo. Zvichiratidza kuti mese mama makatoshama kapa. Ndizvo? Inini hangu handina chandaona hangu ndangovakwesha musana nekungozvigezera zvangu. Vavangonditi kana wapedza kugeza wakasununguka hako kuuya mubhedhumu mawawaridza uyu ouya wozorera mafuta ipapo. Ndibva ndatopinda ndikatozora mafuta hangu ndakagara pamubhedha takavhara dhoo. Wakagara pamubhedha womunhu wausingaziwo waungoona murodha akakudza matambudziko ake. Chazoitika makagara pamubhedha chii? Chazoitika ndichipedza kuzora mafuta hangu mama izvozvo zvangu hanzi kukwanisa kuzvitsanangura. Nekuti baba ivavavo vavangonditi ndoda kukutenda zvisingaite vavandipa $40. Saka imimi kana muchiida henyu oi munogona kutora $30 mondipa $10 chete oi. Hausandipe mari yemamhepo yoko. Baba vavangu vachikubhadhara $30 wongonyanyoita sei murori. Ndozvandiroda kunzwa $30 vakupa uchiti mari yechi. Vangonditizoni varoda kungonditenda zvavo zvaitika zvacho ndisataurire munhu. Vavangonditenda nemari vakatenda unodya zvako. Inini kukutaurira chokwadika iyi nyaya iyi ndiri kungouya ndichisvitsa kumurume wako. Ndinotomusvitsira kana kutofona ndabva ndatomuudza zvauri kuita. Usakungoti ndiri kufara nezvauri kuita iwewe. Uri kuzvinzwa? Mamudza yenyu nemaita zvakanaka mama mobva mangomupo $30 yandakupai iyi oi mumupo $30 yacho. $30 ndenchimupa kuti zviite seiko asi naiwe makambonyatsosanganirana papi chaipo chaipo nawo zvino. Muma streets imomo ndomatakasanganirana. Iri ibenzi kuri kuedza kupinda mbomo. Hamusi kuda kubatsirwa kuasha kwamupindi. Kubatsirwa chiko? Kubatsirwa chii? Haunete here handiti wabva kunobatsira vamwe baba uko. Uri mubatsire here? Hapana arohwa atorohwa zviro zvemwana zvarohwa.